Clinton transport iwe vakupinda motikari vari 5 iye nduna gribi vakutorana vega isusu tofamba netsoka manje isusu torondo yakatumdzira mari esazotora kombi iyo urikuionayo mapurani edu tega marovha ekuno kuti nechii chatinacho isusu imi mune mari mafamba neketekete manje aiona zazvangonakoakubatirana chekumira ndati ndotokuda nenhamo muri uyu anzani uyu gava uyu anzani uyu angasikatodiwe engoyozokumanikidzira akatomakwa handidye mari dzemaricho dzikasvika mari andikutangira pamba pako ndati inandidye mari yemaricho ndozvishandira idye mari dzinozvidyira mari yangu ndozvishandira maungano kwete zveizvi handidye mari yevanhu yemadhona chitauro zvefaniro zvakaitwa nemari hapana chatataura wedzera handiti zvese wataura wagona makava mabhiye azobudisa mari dzedu mahomtsvaga kumbi vana vachiuyaosara vakawanda sekuru tipewo tokeni vachitamba but kana wakana mari vanobaa 20 chete kungohaya chirori chaikwana vanhu vese vanogara yakangoiswa pasaidi kuti 20 ndeyerori yo aiwa rori iye zvezvo vanobva vasara kana tendi vari kurwa vane cheya yavo bonzo akafambisa tumudzire mari basi unochiona mari pakaipa hai siso hatina totaura hai pakauya 200 years hazviite basi tati haya chamari kukombi 200 years chatambudzika zvekumachimadoro tichiti dzangomatisandingaimbotimirirwawo nini aiwa anenge achiona zviri pamwoyo pacho kutaura chokwadi achiputsa chogona kurovesa achoka ozongovhika but hachiri wauya uchidhiraivha motikariwoneka motikarimuchinwa makotsi iyezvezvo yapera wedzera kuzimwira bhiya rake iwe munhu aiti zvoafanaka tine macrets etorondo apa amai murwira iyezvezvo vaifanira kuva vari mutendi vakagara pamacheya vanapfundisa vaifanira kuva vakagara pamacheya vari mutendi ndo zvakatumirwa mari yacho but mwe munhu botobva rinikirikira taingofanira kuotikana kuti 70 ndo ichasenza panapa tendi macheya vanhu vogara handiti popo aiwachi kana kombi kana rori hapana aiwa yakasununguka anga aine basa kupfuura zvekudya problems api maproblems ekutendera mushapini kuna 40 makamboenda usangai unokodzera muchirwa nehutsi wangu pepe ukangona mari chata muchada hutsi
Maidance here did pick up here. Yeah. Maidance did pick up. Maidance did pick up here. tonomwira hama patinogara tiri isitiketa mari hatingatiitezvo ati apamba sina mari yacho mari iyi yakatoshanda zvinhu zvakatonge kwete zvese zvamukwete munhu achimwa muhwawa hwake kupala kwacho yakaseza mari papasara 100 kwasara 50 yakatenga huku pamwe muchatodzidyowo kana ko 20 bunga pakasheke kana 10 yekuti boys 10 USD ngatichitsvaga ikombi tezva tangoita taisa majora totora rori nemari dzedu kwauya newe mauya kane machenji aiwa ndozvamunofunga Tell mabasa vanushandai bwe Samire mari dzevanhu tsvagai mabasa musakalkulete muchidaso muchidya mari dzefuri ameno kamashabhini kuziya zvakanaka here chiiteni wakanaka sandidaro ndomwo kastoro kana 1 court yandikukumbira haya hapana yandibokumbira hamuna kutomboma kana tichacho kana toiona usiku hungani usiku hutatu ndakazopiwa maremba rurikapiwa ndakazopiwa kwete tuiri kwamagivi ndoratata nditoedziza ukuze usiku saka 6 ton no.